Sangana kwetiri kuita panyaya version apo ndichikupai nyaya dzinopisa dzinenge dzichiitika muZimbabwe. Asi nhasi nyaya ndinayo panapa inyaya inotosvota inotobohwa. Munongoziva kuti mazongororo eZANU-PF anongoisa zvimutemo zvakanakira ivo. The Postal and Telecommunication Regulatory Authority of Zimbabwe, POTRAZ, has turned up the heat in fight against cybercrime, arguing the government to introduce mandatory registration of mobile phone handsets. The proposed move would see SIM card holders registering the devices to bolster the security of digital transaction across the country. Wainzwa nyaya uri kuti chii? Aya vakupengera vari kutya aya kupenga kutya aiwa masimukadhagara noregister imi hamuna zvekuita here kuZANU-PF iko apa uri kunzwa kuti vari kuda chii? Vada kutotera kana kuti vanotengesa mafoni vese vemakambani anotengesa mafoni veve vari kuda maserial number acho ese ndova vari kuda kuti uyo uri muridzi wefoni. Saka ndopa government because of nonsense yataura nanza nechimudhara chekushata chemazinzeve chimudhara ichi chinonza nichi reason yacho cyber crimes. What cyber crimes? They are afraid of people kuti vachatanga criticize Mnangagwa. Simple and straightforward. People are not going to stop criticizing Mnangagwa. What for? Reason yavari chembera. What's so special about being old? Reason ezviri kuitirwa uri kuzviziva. Ndeji. Reason yavari kuzviitira ndekuti vari kuda maserial number emafoni ese kuitira kuti iwewe paunoregister line rako ukaisa line mufoni rinoripota kwavari kuti line raiswa mufoni ine serial number yakati foni iyo yakatengwa nanhingi kuitira kana vada kukutera ipapo because vari kutaura kuti hanzi muri kuvatuka pasocial media but ini chandakaona ndechekuti hatisi kuvatuka tiri kuvakurira because imi mungata saka muda you want to silence people in the street already no one is allowed to be in the street. Vanhu vese vakapinda vachida kutry kuno demonstrate pa demonstration yageza 90 something people were arrested. Now we want to silence vakazota 107 107 people were arrested. Yeah. Now we want to silence people on social media as well. Makamira sani ivo yacho iwe anasikuru vakaenda kuhondo who are they ndanani vanhu vese va bozi ini ndinoziva ndechoti phone yangu personal property aibatwe ndo chinje ndinoziva but apa chakutondishambisa kuti vakuda vakutoda zvekutotrace nemafoni edu kuda kuziva kuti tiri kuite chii asi ini ndiri kuziva ndechekuti ayo ukona zvinhu zvavo zvese zvavari kurongezve vanotoudza vanhu hamene kuti vanhu zvimatsaga zvavo zveZANU-PF ndo zvanhu zvinongoterera ndo vanhu veve kuti vakaona munhu ari kupenga vanongoombera maoko kwete isusu because uona zvinhu zvitirotozviziva zvinhu muZimbabwe maapplication etinoshandisa akaita seWhatsApp haasi avo, Twitter etinoshandisa yeye haisi yavo, Facebook etinoshandisa yeye haisi yavo. Saka vakwanise kuimaneja vada kuchikidzira vanhu ndo zvavanoudza vanhu vanenge vachiudza vanhu kuti vanhu vatye vambosiya but isusu tinosiya sei? Ina handisiye ukada kutaza alright WhatsApp ndikakonekta WhatsApp izvozvi ndokona kutokonekta nerimwe line ndobvisa line racho ndoshandisa hotspot inongoshanda. Ndikada kushandisa Twitter ndokona kushandisa Twitter yangu neGoogle account isinei nezita rangu ndongonyora kana chinickname kana kutongonyora kuti Mnangagwa futi ndokona kutovhura kana 10 ma account akanzi Mnangagwa. Saka kana vachitrace vanenge vachitrace Mnangagwa here kana kuti of which muZimbabwe macho hamuna kana company 1 inogadzira phone andinozviziva mafoni mazhinji anoshandiswa navanhu vemuZimbabwe magaufu mafoni ekuchina ende mafoni acho mashopu acho yaya anotengesa mafoni aya haasi registered mashopu aya zvinhu zvemukotokoto. Saka tichaziva kuti vachaenda kumukotokoto koko vachitera vachiti toda maserial number ndo zvavachaita zvinhu zvemukoto even nemafoni agadzirwa outside isai mamanufacturer emacompanies emafoni mugara matora vasingazvizive kuti motanga kutonetsa munhu utipe maserial number bozi ini chendoziva ndechekuti zvinhu izvozvo vanokwanisa kuzviita like munana Econet kunana GTEL ndo makambani ari registered avanokwanisa kutera mafoni yayo. MuZimbabwe hamuna kana kambani iri registered yekuti vanotera vachiti tipe serial number. Mafoni mazhinji anototengeswa emugaufa yayo atori mafoni emukoto ende marefurb asi maoriginal phone ende vanhu vazhinji ava vakwanise kuafford unotenga phone muGTEL because mafoni acho ekuGTEL acho akatodhakwa vanhu vakwanise kuafford unotenga phone muEconet because mafoni emuEconet vamwe vacho vanenge vachita nodhura because phone yemuEconet ukanotarisa price yayo neprice nemari inotambirwa nevashandi vekuZimbabwe
hazvitoenderani Unoshanda inenge anoshanda kana 3 months kuti atenge phone saka hatichaziva kuti zvinhu zvavari kunyora zvine musoro here kana kuti hazvina musoro hazvinaina musoro isati ngambobvunza kuti havachazive. This is bullshit. Zvakafanana uchidana nemusikana akakuudza kuti hachakude. Saka we want to force maZimbabweans kuti vapretend kuti vari kukuda. Ende uri kuona rafu yacho chipendikono kana uchiona kuti vanhu ava iwo kana uchiona kuti vanhu ava vakazungaira mazungairwa madzetse evanhu havana 1 week kumashure uku vakanyora vakati tiri kuda vanhu vese vepasocial media venga vauye nemaakaundi avo tovatambirisa votanga kuposta nyaya dzaED Mnangagwa kuti ED ari kugona basa munyika kureva kuti vaida kutenga vanhu vakatirayo kutenga vanhu but vanhu vakatenga manje vanhu veve kutoti vanhu vasina basa matsaga because iwe already inini zvendiri zvetiri izvozvi tonzi iwe already iwe unokwanisa unotengesa channel yako here ndopenga isi channel yangu channel yevanhu citizens inini handikwanisa ndosaka ndakudedza inini handikwanisa kutotengesawo yangu because inini ndiri munhu wewe kuti ndotara zvandinoda panguva yendinoda saka handidi kuudzwa chinhu kuti nyora kuti apo pane zvakanaka inini chiona kuti pane zvakashata ndo zvinhu zvendisingadi ndachida kunyora zvinhu zvendinenge ndichitoona kuti apa paitwa zvakati ndonyora izvozvo apa paitwa zvakati ndonyora izvozvo iwe ungaudzwa kuti vhidhiyo rawatora hariite delita chitora iro zviri kuitika vanhu vakawanda vakadhilitiswa mavhidhiyo ndofunga kuona musi wedemonstration musi 31 kune majournalist akatosungwa akadhilitiswa zvinhu obva aendeswa kukoti obva svika kukoti obva nzambo havana mhosva ndo zvinhu zvavanenge vachiida izvozvo wale munhu anosungwa ogara kurimandi kana kuti hameno for hawo kana 6 months ozongodzoka achinzi anga asina mhosva wasungirwa mahara apena nchezoti mapurisa emuzimbabwe vanoziva mutemo here kana kuti vanongonzi endei munosunga vanhu mapurisa ekuzimbabwe akuita kunge magadhi bozi pavanopinda basa rere anofana kuziva zvinhu zvese kuti iyi mhosva iyi haisi mhosva iyi mhosva iyi haisi mhosva but iye akungosunga munhu bozi gadhi ndio tinoziva kuti anongosungira munhu zvinhu zvisina nemusoro but anonomusarenda kupolisi polisi yozonorilisa ichiti aiwa pamachapter hakuna chapter inosungira munhu pazvinhu izvozvo anditi but vanhu mapurisa acho ndo atomatsage evanhu ekuti akungotora munhu kungosunga munhu mutamba ari kurimwa musombo ende ini hangu ndakazoona kuti mutamba ndakazoona kuti mutamba bozi unozoti munhu wemusombo ukamutarisa fesi yake inenge nikakuzvimba so amene chimbonyezo da kuti muzotarisa fesi yamutamba tasei fesi yamutamba nyazotarisa yemutamba ende pane imwe nyaya futi iri kutopisa yanhasi haina kana 3 hours nyaya iyo yaitika ED abuda munyika but ED zvabuda enda kumusangano atya kusira VP Chiwenga Chigaro akasira vaKembo Muhadhi amenu asira Mahadhi apa Kembo Muhadhi ndiye mumwe munhu anorara pabasa sezvinoita ED asarodza kutora mumwe wake ari unotora roho pabasa murwere ari kutorwadziwawo nenyama ubva muti ndakusiya pabasa ndofunga atya kuti akasira VP Chiwenga changonzi chibva watogarira ukoko andongosvika paairport akagarirwa achinzi chibva watongogarira ukoko kunonga hakusisina chako ndo zvinhu zvaatotya izvozvo varume vari fani ndo zvandingangotaura fani chacho hapasisina chichiunzi tingaswera vanhu vachishingirira kuti hey ZANU-PF yazodai they are trying everything because vanhu vari kuisa pressure even Chiwenga is under pressure right now nemacitizens chaivo kuti general imimi makapinda kamakatora mukati tabvisa mugabe vanhu mukati ngatiende mastreets team handiti vanhu vakaita zvamakakumbira makabva matiisira munhu wenyu zvenyu makadzosa vanhu vakakutrustai kuti since mamuisa anoita something but look where we are now as a country vanhu vari kucomplaina vanhu havasi against ZANU-PF like zvamuri kufunga vanhu vane zvichemo kuti zvamuri kuita izvi hatisi kuzvida stop corruption ngaimire ukatonzi wataura nyaya yecorruption nobva unzi tipe proof but zvimwe zvacho zviri pachena havari todai proof yekuti utoenda nevidhiyo pachitwa corruption but ivo vari kusunga vanhu kapasina proof ivo vakaudzwa chinhu voti tipe proof vakati hanzi vanotanga vakusunga vazoinvestigate havainvestigate kuti ende vakatoda kukupa mhosva vanokwanisa kukupa bozi ndivo varidzi vemutemo ende vanotombotaura kuti ende ndo vanototaura kuti tisu varidzi vemutemo bozi vanotaura kuti tisu mutemo wacho ndichiri kurememba pane mwaitotaura achiti zvemuri kutaura kuti 2030 ED asvike mutemo haubvumidze izvozvo
akataura akati isusu tinogona kutotora mapepa acho iyayo akanyorwa izvozvo tikamabvarura tikanyora edu anopenga ndiani who is But my ear is that my ear guy we but anotaura but vanenge vachimusupport anenge achiombera that guy must be arrested. How can you say such nonsense? Anosungwa nani nonsense anosunga nofanira kutanga vasungwa vese vanosungwa nani vanofanira kusungwa nani nemasungirwo alright vanosungwa nani impeachment yangaitwa man. How can we keep such idiots pamberi pedu isusu? That's idiotic. How can you say such nonsense? anosunga wacho hapana because muzimbabwe muna mutemo muzimbabwe constitution wakamira sani ZANU-PF ZANU-PF what is ZANU-PF? kana udaona zvinhu zvese ZANU-PF is just an organization zvinhu zvese zvemuzimbabwe they must be fired kana zvinhu zvese how can we say tinobharira constitution wakamira sani zvinhu zvese zvemuzimbabwe constitution ndo inotonga. Even the president is the servant of that constitution. No one is above the constitution. No one. Unoti ningita kusunga wadai constitution iri kudai kukoti chako chako unotongwa ne constitution wobvanza tinobharira constitution kana usiri munhu wezanu aiwa kana usiri munhu wezanu kana usiri munhu wezanu alright mira nonsense. What is ZANU-PF? We don't want to hear that ZANU-PF thing. ZANU-PF Zimbabwe ZBC ZED zvinhu zvese zvotanga na Z hakuna kana chinhu chine musoro chiri kuZimbabwe. Alright, unozviziva here kuti mutemo unototaura kuti president mushandi wedu ndo zvinotaura mutemo. He is a civil servant. Chinonzi macivilians chiko president mushandi wedu isusu tisu takatomupinza basa but izvozvi zviri kunzi hanzi muri kuudza baba zvisina basa baba vakutonge ndo takazvarwa nemunhu one tesi president mushandi wedu vamwe vanhu vane problemu zvivanhu zvemunovhotera zvichienda kuparliament zvezviya vanhu veve havasi kuenda kuparliament kunomirira vanhu vari kuenda kuparliament kubasa kwavari those guys they are unemployed havana mabasa veve kubasa vakatodzingwa muparliament vanoita marombe vamarutochema ndakaona rimwe radzingwa rakati nemasapotera ndakaita ZANU-PF ndakati mutsenge dzoka norima ende ukatarisa kuparliament kwacho mushandiro vanoita kuparliament vanotoita vakasvika kuparliament vanotengwa vanototonyorwa kunzi imimi chinyararai hamuna kana chemunotaura uchiri kurememba pairikolekas vanototanga kufadza mutengi vanotozokumbirawo kutoti wakaona pairikolewa pamamp nashabangu ndo pakabva patanga kubudiswa mota nezanu pachinzi unosarudza kuti uda kusara muparliament here kana kuti uda kuteera chamisa bcause kune vamwe vaibva waresigna vainzi unosarudza kuti uda mota here kana kuti unoteera chamisa taitoona vamwe vacho vaitomuramba chamisa vachiti vari kusara ukatarisa mamp akabvuma kubuda muparliament mashoma than akasara but vakasara vacho ukada kutarisa kuti vari kuite chii hapana. That's bullshit. Hakuna MP opposition in Zimbabwe. There is no such a thing. We don't have opposition in parliament. All that nonsense ekuti munhu anobuda chindobvarira constitution is because we atina ma-MP. All that nonsense ekuti vanotaura kuti hanzi munhu wese phone ngairejestwe kupotras maserial number. It simply means atina ma-MP. Ma-MP dai anga aripo vaikwanisa kustopa zvinhu izvozvo. Vanhu vese vaiva zvigananda zvema-MP. Zara, unoziva imwe nyaya yendinogara ndichizvibvunza It's not a kids game, it's not a joke. Imwe nyaya ndogara ndichizvibvunza inondinetsa unozoti ichi tine problem yekuti andiri kuona izvozvi muZimbabwe mutonga muna opposition party zvinhu zvese zvakanyarara but hamuna yeopposition handiti unozviziva here kuti isisi kana takuenda unovhota yanguve kunovhota panobudiswa mapresident anosvika kana 15 maopposition party anosvika 15 anobudiswa kuti avhiringidze zvinhu kuti mavhotsi asheyiwe but kana zvinhu zvakadai so maopposition party aya anenge ari kupi chii chinombonyatsoitika pepe maopposition here those guys they just maCIO vamwe vacho vanongomasqueradize maopposition parties but they're not but sei vanhu vacho tisingavazivi bochi tinozongomonera ipapo kunzi pane umwe akambobuda hanzi chii ndiri weCCC changu chimuti chapinda but chinondinetsa futi kukwada kuzonokondesta mumwe munhu anonyanyozikanwa kuti uyu munhu ari dangerous anotanga kupiwa uchiremember kasukuwere vakatanga kumupa zvikonzero kuti haukwanise kupinda apa because iwewe this and that but da kuti utarise kunguva yemaelections pane vamwe vanhu vanongobuda vanongonzi ava mapresident ende vanhu ivovo maelections achingopera vanenge vakanyarira kuti si. That's bullshit, man. We are sick and tired of that nonsense. No nyaya kutaura. Even if we were to talk about kana journalist
they are captured. Hapana havataure nyaya idzodzo kuti ningi wayakaningi ndo nyaya dzofana kugara dzichiimbwa every day 24/7 ngakushayikwe peace kuZimbabwe. That's now they are intimidating people. They are using Blessed Mhlanga as an example to intimidate others kuti ukangoda kuzviita chete ukangobudisa nyaya tinokusunga tokunyima bail tokuita sei tichinyamba tichisekerera majaji. All those majudges they must be fired. Chero judge asati apinda basa achiri kuchikoro achida kutozopinda basa ngadzingwe futi. Anodzinga wacho hapana. Dzidzisa majaji wacho yeye ari kuti nezvezvika anofana kudzingwa. Teacher anotodzidzisa majaji. They must be fired. Titangidze kubva kutotora kana toita judge ngatitotanga tori kuti vari ku crash ku press kuchako. I think ndokuti Zimbabwe even deliver those guys. We are sick and tired. How can you do such a thing? Urunyatsoziva kuti nyaya iyi iripo ndengoti Mhlanga nyaya yako yakamira kadaiso Mhlanga yo mhosva hauna because wakango platform ari registered Mhlanga zvekutonzi akapa munhu platform hazvirambidzwe platform racho raakashandisa ndo basa rake dai ari munhu akakambira munhu atori registered zvinhu zvaanotoita zvezvo zvinotobvumidzwa zvinhu zvake alright uyu wezizuda uyu munomutani uyu wezizuda uyu wezizuda uyu munomutani Chris Mutsvangwa andiwakaona paaituka VP Chiwenga pepe akadii kunovatukira kuZBC vanouya kumajournalist akaenda kuna journalist okumbira platform atuka haana zvaakaitwa vakadii kunosunga already VP Chiwenga naChris Mutsvangwa mukuru ndeupapa anofana kuremekedza vice president muombeka but akatukwa Mutsvangwa haana kana zvaakaitwa okuti paakamutuka pacho anomutukira kuZBC kana Mutsvangwa achiti takarwa hondo ngatisendere vhidhiyo racho achiuraya munhu muhondo ndo vandabhilivha kuti akarwa hondo anga azvarwa nguva yehondo kwete kuti akarwa hondo. Vanhu infact vanhu vazhinji vese varipo avava vanozviti takaenda kuhondo havana kurwa hondo but vanga varipo panguva yehondo because kuhondo chandakatongonzwa chatakanzwa isusu kuhondo nyaya kuhondo kune vamwe vanhu vaitongotumwawo kuhondo vanga vazvarwa nevamwe vanhu vaitongofambawo nechikafu vachishandiswa kubikiswa chikafu vanga vangokura but vamwe vacho vakushandisa advantage yekuti macomrades echokwadi checheyo akaenda saka vane kahistory kekumashure ndo pavanenge vachiita because chetinozonzva muZimbabwe mune problem yekunyeperwa ende kakunyeperwa ketinoita isu tine problem yekuti tinozvitiwo takadzidza tichizviti tinoda peace. Unonzwa alright uyo unonzwa munhu achiti ngatinamatire nyika uruda unamatira munhu ari kubudisira pfuti anzonamatira chi nyika ngavadzingwe munhu alright iwo unoona shumba ichiuyoko ubva ufuga mochi kuti unamati shumba iyoyo yakasikwa naMwari racho ramunhu kunonzi wakapiwa simba munhu wese utone simba kudhara ita izvinhu zvepasi papa wakatarisana neshumba iyoyo yakasikwa naMwari iwo wakasikwa naMwari shumba yakasikwa naMwari kuti ikatosangana nemunhu inomudya bhozi pfungwa dzeinayo yakatopiwa naMwari iwewo uri kutopfugamo une pfungwa dzako kapiwa naMwari kuti unamati inokudya bhozi iwewo uri munhu waMwari shumba ndeyaMwari shumba yakatosikwa naMwari kunzi itodya vanhu futi saka hapana chouri kuita. MuZimbabwe hamutombodi zvese zvemunotoita zvekunamata kanochi bhozi tese tiri vanhu vaMwari vanhu vari kutonamata vari kukuataka vanhu vaMwari saka iwewo paunenge uchitoita izvozvo panotodawo chipfungwa chechigandangawo futi chavari kuita ende muZimbabwe ndosaka uchiona kuti vakabhana pfuti ndo chinhu chavakagona vakabhana pfuti vanotya vakati pakapera hondo anzi vanhu dzosai pfutika vanotya ndo chinhu chiripo vanotya mazizungairwa vanotya. Ene problem inoitika muZimbabwe vanhu kungobudisirwa chimota chine mvura inovava ore mategas unozoti kune dzimwe nyika zvimategas zvezviya havatochione ngechinhu iwe still remember tichivaudza mani mapurisa iwe pane tseke get away mani kuda kuti roba future yevana vedu nenyaya yechibatastic what is a batastic ndokudzosera nekudombo iwe already unotya batastic 100 meters dombo already dombo versus batastic pana vafana vamutamba vanopenga vane chikunganzomiswa kutira zvokuda nenyaya yechimunhu chakabata batastic nyaya yeukawa mazimba chete nenyaya yekuti makaward because pakanzi ndalageza ngatibudei ndiani akabuda tatitega mastreets vanotya batastic ende wakamboona kana mutauni
zvimapurisa unozoti mapurisa achaenda ngaafungi unoona munhu anorova screen remota anozoti screen remota rinoita mari akadboitenga iye anotambira mari yake inokwana kutenga mota but anorova screen screen remota that can't to moda deliverance munhu anorova screen remota akuna chiri nomo kwekwe akuna simbiri hanzi social tiri kuda kusunga vanhu vepasocial media ko kumbotaura kuti tinoda kugadzirira vanhu mabasa problem iri muzimbabwe ndoti hondo dzedu dzemuzimbabwe dzisapere munhu haatarisa kuti magadzira rodhi chibaba munhu haadye rodhi munhu anofamba murodhi kana adya rodhi yacho yakagadzirwa ndeipi rodhi ineyi tinofamba kana wadya yakagadzirwa ndozvavanotaura kweda kuti kuglenora aiwa kweda kuti kuglenora mutauni macho enda parengi yepamarket square unonayiwo nemvura uri papo hapasina materminals makatozara mapotuwo murengi yepamarket square makazara mapotuwo ndakaona pakaise chibhumugeti paipa achinzi bhadhara kubuda murengi kupinda murengi unobhadhara mari polisha mota ikungopinda marengi mashaos vatora mamillions city parking mari yeinotora city parking unozoti kungopaka mota yako upinda mushopu dola kupaka mota mari yacho inoshezori iri kuendeswa ende mari yeye inobhadharwa cash government yemuzimbabwe inotora zvinhu inotora mari necash but iyo kuti izopa vanhu mari cash haivapi unoziva ere mabhengi ekuzimbabwe ukaenda paATM iwewe hautore mari ukaona munhu anotora mari paATM yebhengi rekuzimbabwe munhu akatovhura akaundi inotobudisawo mari yakawanda anotoitawo madhiri ake anobudisa mari kwete kuti mumwe muzera wese uyu haatore mari kubhengi